kusangana zvakare pano paSly Media TV zita simbiye basa isusu tirive.com tiri vanhu vanoita zvemakuhwa tikadaidzirwa tinobata mhanya sevanhu vakapuhwa license rekuti vaite zvanditika aiwa ndinoimba kuti muri kufarira makuhwa tiri kuita 331,000 sondona riperi risina kupinda mu 332,000 subscribers pano paYouTube paFacebook aiwa 379 tinotenda nekuti tsikira kwamuri kuita tinotenda nemafollowers atave nawo nhasi uno tiri pasekuru Bunza Mukombe ku Waterfalls tauya pane mwanasikana ane makore 26 ekuberekwa mwanasikana uyu ari kunze ari kungobva pamuviri izvezvi ane nhumbi dzinokwana kuti 8 dzabva chikonzero hachisi kuzivikanwa kuti chii ndosaka vauya kwasekuru kuti vazodzwa kuti zvakamira sei auya naamai vake regai tipinde mudare rasekuru Bunza Mukombe kuno ku Waterfalls tinzwe kuti chii chiri kukonzera matambudziko aya mudzimba dzaari kugara vana vachingoparara vasvika 6 months. Sekuru makadiwa sekuru? Adzaiwa nindiri right kwakadii kwauri muzukuru wangu? Aiwa kwakanaka tiri kuona tapinda mudare mune vazukuru ava vakambouya here kana kuti kutanga kuuya ezvinezvi? Hanzaiwa vazukuru vangu vakambouya zvavaiva vachibatsirwa panapa nosvika ndabata matambudziko avo. Tinotenda. Handisati ndatanga basa une zvauda kubvunza here kana kuti toendera hamwe mberi nedare rapo? Regai timbotaura zvishoma shoma nevazukuru. Tinotenda. Makadini vana mai? Tiripo makadiwa. Muri imwe chete here baba? Vakasiyana siyana. Vakasiyana siyana? Oh. All right. Muchidimbu chakakusvitsai kwasekuru Bunza Mukombe chii kana pana ndiani akatanga kuuya kwasekuru? Ndemwana wangu. Dambudziko nderei ranga rakusvitsai kuna sekuru? Dambudziko nderekuti mwana wangu anoti akabata pamuviri pakasvika zvekuma 6 months panobva paparara. Saka izvozvo manje zvanenguva refu zvichiitika. Saka iye ndo pakaonawo mumavhidhiyo zvikanzi mama pane pavhidhiyo yandakaona masekuru vhidhiyo iyoyo yakandifadza saka ndinoda kuti mama tiende ikoko tonomboona kuti ichi chiri kunditambudzawo ndo pandakati mwanangu hendei ndo patakauya kunoko kuna sekuru tauya kunoko kuna sekuru zvechokwadi takanzwa kufara nokuti vakabva vatitaurira zvese zvazvichiitika paupenyu pakurarama kusvikira vabata dambudziko redu nepariri kubva. Tinotenda mugumirira henyu ipapo timbodzokera kuna sekuru. Aiwa sekuru tiri kuzvinzwa kuti vazukuru vakambouya nyaya yemwanasikana wavo asingabate pamuviri. Todzorera kwamuri hatisi kuziva kuti makazovarongera kuti vaite sei kubva ipapo kuti tisvike nhasi. Aiwa zvakanaka. Chinhu chekutanga ndoda kuti ubvunze kuti vazukuru vangu vanobva kupi uye anogara kupi? Murungu wavo ndiani, mambo wavo ndiani? Imi mabva kupi imi? Kwamunogara? Tinogara kuJumbo kwaMatola Farm. Jumbo yekumazowe? Alright. Kufamu ikoko kune masabhuku here koko? Sabhuku variko ndo vakatipa nzvimbo pekugara vanoti Makukula. Alexander Makukula. Chifo ikoko ndiani? Kuna vakashaya saka pavarumbotonga vana vacho. Asi ndivanonzi kumhuri kwani? YekwaSandikomera. YekwaSandikomera. Alright, aiwa tinotenda sekuru. Aiwa vatiudza ndevekumazowe sekuru. Wabvunza Jumbo papi chaipo? PaMatola Farm kuSewo 5. Vari Matola Farm. Inonzi Sewo 5. Wabvunza kuya kwawaita pano wamanikidzwa here kana kuti wauya wega? Sekuru ari kubvunza kuti kuuya kwamaita panapa mamanikidzwa here kana kuti mazvipira mega imi? Aiwa hatinawo manikidzwa asi ndokuonawo mavhidhiyo nokubatsira kunoita sekuru. Mwana wangu zvakamufadza akati mama tikaenda kuna sekuru kundaona dambudziko rangu richiita sei richipera nokuti ndaona vamwe vhidhiyo randaona ndaona vamwe vachiita sei vachiponeswa saka ndokuuya kwatakaitawo kunoko. Alright. Achiri mumba here mwana ane murume wake? Wangu ane murume. Murume wake ari? Asara kumazowe ikoko. Handiti?
imi mauya muri amai chete here ko baba vekwazvarwa mwana vari kupi? Takamboya nawo pare zvino vasara taboya. Vakamboyawo. Takamboya nawo. Alright, tichiti tifambire dambudziko remwana kuti tione kuti chii chiri kuitika tiri pamwe chete. Alright, zvakanaka zvikuru wangu. Ndikakuwa titaure matare ndizvonaka. Tinotenda sir. Right. Ini ndinonzi sekuru Bunza Mukombe. Ndizvonaka. Nasi date chi? Sinakonza manje akimusamula. That nasi date chi? Nasi date is 2 March 2025 ndizvoka. Mane Zvakanaka zvikuru wangu. Anditika? So mina zeni kuna mene usidungata mwachita yawa. Ukona muzukuru wangu alapo. Abunicho jongoresa seti. Ndoda kuti mubvunzo wa ndikubvunza iwewe asono. Muzukuru wangu alapo. Ndoto katangu ya kuna mene. Ndoda kuti ukona ingana chibatsira munhu. Inokona batsirana nemunhu zvakanaka ari muroyi. Ndizvo nai? Tinopanzwa. Vana vivini sanzi ndikonza wamene unganisa. Asi mangwana ukazochaja munhu yeuya mulipo kamurwadza. Anobva azoenda ubva ndaenda kwasekuru Bunza Mukombe ndakabirwa. Ufa. Bonza ndikupanzwa Nomene chapata vanhu vachilongo. Tukabera ndivyo. Asi pakutoshandira mune muchitowirirana zvakanaka. Ndikupanzwa. Bonza ruudza muzukuru. Ini kuna ndikanikidze munhu. Kana kuti ndinowedzera munhu zvirikutaura. Ndikupanzwa. Lilege umene wanta ine. Muzukuru wangu alapo. Mukadzi. Josephine. Ndisindo. Ndimi amai mwana Ano Josephine. Wala nina mango. Yo Josephine uri muroyi here kana tauroyi? Ndiri muroyi sekuru. Ndiri chititengo imene ine ndinkatamuna chitoko. Inini ndakutenga here kana tokauya wega pano? Aiwa takauya tega sekuru kuti tizobatsirira. Nta ine ndinkatamuna ndira chitoko na rumba. Zvauri kuti wewe uri muroyi Josephine. Wekaona paponi. Uroyi wakauwana kupi? Nditsanangurire ndo. Pamusoro esekuru. Ndofunga pane pandaisha. Ande wanachita. Uda kudziwa one word uroyi wakaupiwa nani? Ndakakumbira mushonga kwachitukura mariwa pandaishanda kubasa. Asi mushonga wandakakumbira. Wanali kambia ndezati mumene yotani. Mushonga wakapiwa wacho wadirika. Waida kuti iwewe wadirika kubasa zvekufambira zvakanaka ndizvonai? Tinotenda sekuru. Kwanza ndoto iwepo yanzi irachita kama mwana seta so. Wapiwa mushonga washanda kubrodero? Wangu sekuru. Umene kwa kama mwana seta umene usitandaza. Taura kuti mushonga waushanda wautora sei? Pamusoro esekuru. Pandakanonotora mushonga inini. Ndakaenda nemurume wangu. Asasiri wandakauya naye panapa. Tenda unotora mushonga chandakatorera mushonga. Ndirai ndiko uchira daunzwa mashoko yakombera Alright, ndinotenda. Pandakanonotora mushonga ndaishandidzana nemurungu wangu. Asi mukushandidzana nemurungu wangu kwandaiita. Ane kuita kwaaiita so kwakusingaite sekwakusingandifadza. Saka ndikati beta nditsvage mushonga kuti ndigone kushandidzana nemurungu wangu. Ndidiwewo pabasa ndishandidzane naye zvakanaka. Saka ndo pandakaenda notsvaga mushonga kuna baba vangu anoitwa achitukura mariwa amuchawa. Asi pare zvino baba ivo vakafa. Vakandipa mushonga uyu vakandipa. Sorry. Igore ripi wakatora mushonga? 2010. 2010. Hongo sekuru. Waneka mazoviri kosa meneyo ndilambiyani. Right. Wadaro iwewo watora mushonga wo. Saka izvi zvikuita mwana wako zvakanaka here zvazvina? Sekuru ndikutoshaya. Ndingaite sei? Iyo mwana unodzani? Ndakatorera mushonga. Ndizopo ndinobondosei. Felicitas kaponda iwewe. Imimba ngani dzakabva pauriwe? 8. Una makore mangani? 26. Alright, zvinogona kudaro. Ndiwadini muzenzi iwepo ulimukadara mwangu. Zvaune 26 years iwewe. Mimba dzako ungakwanisa here kuvatsanangurira kuti dzaibva dzine mamanzi mangani? 6 months. Kabenda temwe dzese. Zvinezvodozoka zina mino temwe rimbo. Kwakauya kuno kuti akati munhu akukuroya ndiani? Ndingoti ndina unyatsonzwa
mzvisisangu. Baba spena treni nimikamu. Isisi. Wakapinda magirazi ke? Ndikapinda sandina chimboa. Na ndreni wepo wanyo. Sei mimi makatadza kuona asamai venyu achiona. Handisi. Mabambaze ni tawa. Amai venyu mishonga yawo ndoye kuvhara kuti mutadze kuona. Amai venyu akaona pagirazi ndiri kunyepere. Akusonyepa sekuru. Kabari ndoto zanapeza mwe basi. Itai. Kuona chikitika kuwazukuru wamba mzukuru ndicho naye. sekuru. Adege anyo amene wanamika mu kosa. Mzukuru wangu wakabereka na 4. Ndio wakabereka ndito. Ongo sekuru. Mene wanachita ni noma. Wakabereka na no wachete no mwana wakabereka na munhu asiri no. Nemwasiri no. Tubambekeni sara. Na no wakabereka na ngani. Itu. Zvoti kana mushonga wacho ndasati ndabata pakachaya mwisi wakachaya bani. Wamene Na no wakabereka nani? Felicitas nani? Felicitas na Mejuri. Subanoba wanadana wasini. Asimejuri akafa. Ongo aka. Wafuzi na madingu meneko. Alright, afa Mejuri. Kodeka sabade ni Ongo yosi. sekuru. Alright. Akafa achizvimba miri ndiani? Ndi Mejuri. Ava ndabanga nimba wachida kabani sini. Kwa akafa nokurutsa nokuita manyoka mudumbu ndiani? Ndi Ni mabambaye Priscilla. Priscilla. Ni mabambaye umeno. Ko Joseph ari kubizvi. Joseph yasara kuno. Vinu ndiye Wamusiri. Ane rwendo rwanga achifamba. Imene anokama na hivi. Alright, zvakanaka muzukuru. Nditi Ndara. nechida kukubatsira imesi pamwe chete. Murume wako ndikumuda pano kunidzosesa. Meneko kuna Awa. basi na munzee. Next week Sunday. Mene usabifu. Sije Kufana kuti ndichamutuma muzukuru. Ndika? Mene ili mtendera kana mama. Sunday iyo tikubvisa zvikwambo zvake mishonga yake yakaromba. Ndizvona. Kamari sasa umene uzinakambo kuna mamu kumene pa. Apedza ipapo. Kamutodo. Sunday iyo patambisa zvinhu tichampara futi nyora. Ane nyora dzeuroi dzainadzo. Ndizvona. Yoto zinachita zindimbuka. Ndefana kunge tampara nhasi nyora idzodzo. Wazotenga lesi dzandakuza? Ndatenga sekuru. Ashiyana ni mabambaye ezamini. Ndefana kunge ndampara nyora nhasi. Ndizvoka. But tichampara musi ari kubvisa zvikwambo tobva taparadza zvimwe zvinhu zvese kawani. Saka next week Sunday mubata kuti date ringe richi nditika toparadza urombo hwakaromba. Ndizvona. Ndatenga sekuru. Walipeliti toto na ndire chiti waime umene ni mamu adayunkamo nanyo amene ananyabe sindizi kwala chodozwa tota. Akushandiswa namai vake akapiwa murume. Nditika apiwa murume weye ndiye akupota achiuraya vana vaivai nekuti mukadzi uyu mwana uyu ane murume wake wagara ainaye. Ndizvona iyo vakaita mimba nemurume asi murume wake wechikwambo kwakaromba mai vake mushonga ndiye akuuraya vana vomusikana kuti waite mimba 8. Chimene zvidakana na gazi so kugara ndinama yako na bwindo. So izvozvo zviri kwamuri social media kuti muda tiende kumba kwavo here kana kuti muda kuti ava vatore zvikambo zvavo tozvibvisira pana toenda kumba kwavo munosaridza zvamunoda. Kumba kwavo kuti kujumbo. Kujumbo kumazovo Kwamaturi. kwamatori. Vanogona kuuya nemabhegi avo kana muchizvigona sekuru. Zvinotidhurira kuti tifambe tichibuda muHarare. Ivo mari yepetro vangaiwana here kuti vatisumudze? Mekukunu mzala. Aiwa. Chali mpenema. Pakubatsira munhu wese kana achichema nedambudziko ane kuchema kwaanenge achiita asi pane patinozotarisa isusu vanomubatsira kuti zvinhu zvimurerukire. Alright. So yatengo achiti muzakamba na Saka wakazi chita sinirika. chiziva kuti muchazotaura navakomana vangu basa rake tozorita nemusi weSunday. Ndizvona Tinotenda. Abanga munazidegeza munachiti ndangobvunza muzukuru wangu simuka iwe muzukuru. Mabambaye zeyobini kwa bro. Iwewe kuroya uda kusiya here kana wasuda? Sekuru ndakusiya. Amina ndachikumbira sekuru kuti ndimbotaurawo zvishoma. Aiwa ndinoda bvunzo yangu ndati kuroya uda kusiya here kana udaramba uchiroya? Ndoda kusiya. Inototo chodoza tamu. No one ndiye wako. Anga ari murume wangu but takasiyana kare kare muna 2000. So nama yona heavy meneo. Adukona chi kumba kwake no kumauwe kunani? Kumauwe kudande kunani? Anogara namewo nemudzimai wangu. Nevi. Ndati kumauwe kunani? Ndo kumusha kwake. Kumina. So zvakanaka muzukuru wangu. Anditika ivi tichakazoda murume wako tichazoda kuenda kumusha kumurume wako. Anditika
koma uwe unochenesa musha umurume wako ndipamusha pako pakugara iwewe misha yese kufana kuchena wazvinza Ndotenda sekuru. yenu mabambaze machita sinanyoni panofi iwe wabvuma here nemoyo wako kuitira pakuzokubvisa nyora dzeuroyi wabvuma here nemoyo wako kuda kusiya kuroya Sekuru, rushati tingataure sei? Noti zvakaitika izvo hatinofungidzira kuti zvichasvika ipapa. Akandiitira utsinye ndiye munhu akandipa mushumo. Tenda kuranamisa Zacheme. handiwe waida kuti wewe uwirirane mulungu wako pabasa washandira kuBroadway Tinotenda sekuru. sozotoranji ndachiti iwewe nemulungu wacho pawakapiwa mushonga iwe nemulungu wacho makazowirirana here tamuna Ndinozombopagara ndikatozobva ndichiita zvokutiza. waitiza chii iwe unga wabata mushonga wakubatira kuti uwane kuti uwirirane mulungu Zvakangooma sekuru magariro acho. Anga asingaite saka ndazviona kuti ndikaramba ndiri pano. kugona Ndikatikuudza manje. sousalimpena mangu wakabatira munhu mushonga iye ropa rake risingatambire mushonga unza ndopa wakakanganisa mhiko yemushonga iwowo wazvinza muzukuru Ndinotenda sekuru. vanalikamuyanira news munhu akakupa mushonga angari kumalawi Wongo sekuru. Angari muchava. muchawa sinapedza kuti mamuri mulungu waishandira ngari munhu mutema here kana kuti muchena chachai Mutema. mutema kamatevere Hanzi yandabvunza. kamatevere hanzi matevere ndianawako nandire ndevere hanzi angari mutevere mulungu waishandira Chokwadi sekuru angari mudevere. ora zvakanaka muzukuru wangu ndoda kuti kubva nhasi usiye kuroya ndichakubvisa nyora dzekuti uroye wazvinza Ndibatsire sekuru ndatambura. peza so kugona tsopanopanapa nhasi kuti alale so pamba pake chapicha unazida sesi pamba pake uyapalalike panoita mitsindo handitika echitata fema so pamba pake panosvika nguva kuti wada kufema so panenge pachinuhwa kunuhwa chimwe chinhu kutenge hapana umwe hwema uri kubuda pamba pake panosvika nguva yekunuhwa kufema mweya wakufema panotodzika mweya wakufema pachitonuhwa mubvunzi ichokwadi here tutaura Chokwadi chavari kutaura sekuru. naasikana ndinogara namai vanyu ichokwadi here Ndandigara nawo. wanogowo pamba pavo right zvakanaka neza ndokamba zotondokamba indi kutaura pamba pavo panoita se Pavanogara. pavanogara maya ukundizisa muzukuru wangu tengwa ndaika imeneyo ngalangu so nguva yandataura iyoyo saka next week nhasi chisunday nditi sunday inoteera ndova tichatora zvikwambo zvavo zvoya pano nditika tozviparadza wazvinza muzukuru yapanzwa sekuru ndakutandisa muzukuru wangu ndichakubatsirai vazukuru bwera kuna ine kana mbuya kamurungu kusvika ndakubatsirai nini asi kana ndichinge ndakubatsirai makaona zvichiwana mapedza izvi ndokukurudzira zukuru wangu endai kuchechi munoonamata wazvinza Tinotenda sekuru. kale mbuya kamurungu mugare zvakanaka moenda kuchechi dzatoda muende ndoda muende Roma kana kuti AFM mukunzwa Ndotenda sekuru. idzi chechi dzemweya dzisiyai Ndaniende chingodyirwa mari zvifini Imari- ndasiti tinobuda hapana. ndozvandokukudza kuti kana ndichinge ndakubatsirai nini endai kuchechi inonzi Roma kana kuti AFM mukunzwa muzukuru Tinotenda sekuru. akumene kwazimu wako soda kulandira waenda ikoko mumba sichiti isiso ona matamwari nemazvo ndichakubvisa nyora dzeuroyi dzaunadzo wazvinza Tinotenda sekuru. zvakanaka zukuru wangu muende zuva rakanaka ndazvakawanda tingarebese mashoko kuwanza mashoko zvakanaka zukuru wangu muende zuva rakanaka saka chinozvinzwira mangozvinzwirawo mudare rasekuru Bunza Mukombe. Chandifadza ndikuti sekuru vari kuziva vanhu nemazita avo mukati medzinza ravabuda uyewo zvakare zvabuda musarudzo ndezvokuti amai vakabata mushonga uyu vaida kuti vadiwe pabasa uri mushonga welaki mari iwande vafarirwe pabasa asi hazvina kuzoita saizvozvo vakatozopapo pavachimhanya mushonga uyu ndo wakazopanduka zvekare nepamusaka pekuti munhu wavakabatira mushonga ari murungu wavo wechitema haasi munhu aifanira kunge achibatirwa mushonga tazonzwa zvekare kuti mwanasikana wayo nhumbu dzake dzese aingoti akangodzikangosvika pa6 months dzobva dzabva dzikasvika pa6 months kusvika dzakwana 8 iye ane makore 26 ekuberekwa mazviona zvinoitika kunyaya yemushonga handitika regai kubata mushonga muchiti ndeye laki regai kubata mushonga muchiti ndisumudzirwe pabasa regai kubata mushonga muchiti aiwa ndoda kuti goho rangu ringe rakanaka zvinozopandukira mhuri yenyu zvozonetsa vanasikana motadza futi kubata vazukuru mumaoko kana vanakomana vanogona kubatwa naizvozvo chatazonzwa ndechekuti sekuru vati ndazvipira kuti ndibvise urombwa hwakabatwa naamai ava ndichavaparanyora uyewo tichapinda mumusha mavo tobata zvikwambo zvese zviri kuitira kuti mwana uyu murume
murume waakapuwa wechikwambo anoita kuti apota achidya vanhu vazviparadze. Kana une dambudziko rakafanana nairori, aiwa mwangozvinzwirawo sekuru vanoziva uye vanobata .com vachitaura mazita evanhu kumusha kwavo kwavasingatombozivawo kwavasina kumbogara nako. Zvinoza sekuru Bunza Mukombe vanonhonga tsono. Tichapfuurira mberi nedare rineri tichikuunzirai part 2 patinenge tichikuratidzai sekuru vachibata zvikwambo zvacho uyewo nekuenda kumusha kwemurume wavakambenge vachigarisana naye kuri kunzi naikoko hakuna kumira zvakanaka, kune zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Rambai muchisubscribe pano paSlime Media TV kuti musazorasikirwa nenyaya yatatangai, dare ratatangai, murone kwarinoperera pano pasekuru Bunza Mukombe. Kune avo vane matambudziko akafanana naiwaya kuti varongobata pamuviri hazvisi kuita, havazi kubata vana nezvimwe zviri kuvanetsa mukati muupenyu hwavo, hamuzi kubudirira pane zvese zvamuri kuronga mumhuri, muri kungoroyana zvikwambo muri kungozvibata asi munobva mazoudzwa zvekare kunzi hatikwanise kuzvibvisa. Pana pasekuru vanokupedzerai. Uyai kwasekuru Bunza Mukombe. Zita ndinozofisa tafumanai. Nhasi ndina tarumbidzwa Rudhenya pakamera. Musare zvakanaka, rambai musubscribe nekufollowa pese paSlime Media TV. Mazvita.